Kwazoi vazukuru, makadii kumatimana mungadai muri ikoko. Zita semazuva ese ramunoziva ndisekuru Kapadza. Ndati ndiuye ndijekese nhau yandiri kubvunzwa nevazukuru vakawanda, nhau yekuromba nezongororo. Ndine vanhu vari kubvunza kuti sekuru, kuromba nezongororo kuriko here? Sekuru, inonzi black magic money iriko here? Ndo zvinhu nhasi uno vazukuru zvandati ndiuye ndikujekeserei pachangu ndega mbune ndiri pano. Tichitarisa maringe nekuromba nezongororo, todzoka kumashure vakuru vedu vachirarama panyika. Madhara tinoziva kuti vazhinji vaibata-bata zvibatwa zvavo, ende vamwe vaenda kun'anga vachida kusimbisa musha, dzamara vapiwa zvinhu zvekuromba kana kuti kudzamara vatakuriswa mutoro wavasina kufarira. Inini wakauya kumatare ukati sekuru, imba yangu yanetsa, sekuru murume anetsa, sekuru ndiri kuda kugadzirirwa kuti ndibate mwana wuchiko. Ndinokuuchika ndikupe zvinhu zvinozokunetsa mangwana, asi ndichinge ndakuuchika ziva kuti kana wauchikwa ndakakuudza kuti mwana achadzoka mudare ozoitwa zvakati, ukasadzoka ndakambozvitaura kuti mwana iyeye anopenga kana kuita chidhamu-dhamu, Down syndrome. Todzoka panyaya yedu, nhau yekuromba nezongororo. Kana uchinge wauya mudare, ndoda kuti ndikuzivisei, ndichakuudzai zvimwe nezvimwe zvakavanzika zvasingakwanisa kutaura panhare, nekuti nhau yekuromba inhau yakati rebei. Nhau yekuromba nezongororo, ukauya mudare uchida kuromba nezongororo, chandinokwanisa kukupa izongororo doko risati rakura, rine makumbo mashoma-shoma, ndorandokwanisa kukupa, nemhiko dzandinokuzivisa kuti iyi mhiko ita zvakati. Kukura kwezongororo iroro richiita makumbo aya ndokuwana mari yako yakawanda. Mari haina mwero kana kuti mari iyi yakawanda zvakadii. Kukura kwezongororo richiita makumbo akawanda richireba, ndingati zongororo iri mukura kwaro izongororo rinokwanisa kureba 10 meters kana 15 meters rinoreba. Rototanga riri diki richikura zvichidudzei zvichirevei kukura kwariri kuita nemukaka wauri kuripa ndo kuwana mari kwako kwauri kuita. Ndosaka paya pandiroti kana uchinge wauya kudare izotsvaga kabhizinesi kaunoita kekuti unopotera nako. Ndo nhau yekuromba nezongororo iyoyo vazukuru. Today ndiri kutaura nhau 3. Koita nhau yekuromba kusina, tingati kuromba usina chaunotakura, tinoiti black magic money. Hatingati kuromba, infact kugadzirwa pfuma neimwe pfuma yaunenge uinayo. Anouya achiromba nerimwe dare neanouya achigadzirwa pfuma, vanhu vakasiyana. Kunogona kuuya anotambura anoti sekuru ndoda kuromba, asi nhau yeblack magic money inhau yemari inogadzira imwe mari. Saka ukauya ukati sekuru ndoda black magic money usina mari, handikwanisi kukugadzira, asi ndokwanisa kuita sei? Kukurombesa nezongororo. Asi wakauya uchida black magic money, ndokwanisa kugadzira kuti imari inomultiply imwe mari yaunenge uinayo. Kana uine 100 vs inogadzira more money kupfuura 100 yauinayo iyoyo. Ndo black magic money. Black magic money imari yakasiyana neinstant money. Instant money unokwanisa kuiona unewana kamwe chete, unogadzirwa instant money kamwe chete. Mazuva ose aya kana kuti makore anotevera aya hauchakwanisa kuromba kana kuti kutsvaga mari neinstant money. Wakukwanisa kuromba neropa kana kuti kuromba nechinhu chaunokwanisa kufidha everyday. Ndo nhau yandauya nayo vazukuru vangu kuti ndikuzivisei samazuva ose. Zita ndisekuru Kapadza. Vanoda kundibata vazukuru, ndinowanika kuDhamafuzi muguta reHarare, kuruwa phase 4 paopposite mashops paWenera. Ndo kunogara sekuru vazukuru. Musatyira kureva nezvichemo, munokurukura neni sekuru, ndinokubatsirai. Ndiripo pakukubatsirai vazukuru. Nhamba dzangu dzamunofona 0774 771 947, 078 651 9295. The net one
munozodziona pascreen ndopamunopiwa nhamba dzenetone. Ndine WhatsApp channel, vanoda maWhatsApp channel munouya WhatsApp group, mukapinda kana kuti makaisa message paWhatsApp, zvinhu izvozvo munozviwana. Vanoda kundifollowa paFacebook ndiripo Sekuru Kapadza, Instagram Sekuru Kapadza, paTikTok Sekuru Kapadza, ndinowanikwa zvakare Vazukuru. Ndichikubatsira, ndine vamwe vasingakwanisi kuuya mumatare vanoti sekuru tinoda kuitwa, kana kuti sekuru munokwanisa here kutiudza maremedi zvekuita. Remedi ndokwanisa kukuitira zvinhu zvako zvichiita, ndichikuudza kuti ita zvakati zvakati zvakati, asi zvinogona kuvhurika zvichizovhara Vazukuru. Chakakosha kuuya mudare wobatsirwa mudare, totanga tatsvaga kuti dambudziko rako riri kubva papi, dambudziko remuzukuru uyu rabva pakati, rinoda kuitwa zvakati, tingakwanisa kumupa mushonga upi. Zvese izvozvo Vazukuru ndinokugadzirirai, sekuru varipo pakukubatsirai.